Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinova ndakakubatirai. Nhasi ndiri kusangana nenyaya yekubuda panapa iri kunzi Better Brands Jewelry continues to underline its position as the country's biggest gold buyer after it delivered another major haul to Fidelity Gold and Refiners in just ended year. Ndo nyaya iri kubuda iripo pari kunzoni brand rasikotisa kupwanya rinonzi Better Brands. Kambani yake iyoyo inoita zvekutenga mukute kana kuti kutenga goridhe yadzokera zvekare paposition yayo yaramba yakamaintaina kuti inzi ndo number 1 gold buyer. Munoziziva mese kuti nyika yese yeZimbabwe variko vakawanda vanotora kuita zvegoridhe, but this guy when it comes to nyaya dzegoridhe ikoko ndo kufield kwake cheko cheko akachimaster chigame ichocho. Munongovaziva kavakomana vacho ivavo vanogara vachichitora, ndo vanenge vachitora goridhe kunana Mutare kwekuya, ndo masaidi avanenge vachinotora kunana Pelamine mine kwekuya. So nyaya iyi manje chaita ndiwe nayo panapa inyaya yekuti vanhu vari kushayiswa mufaro nemasupporters eZANU-PF, ma-MPs, vanhu vakasiyana siyana, makanzelazi, mafoot soldiers, varakashi, isikoti number 1 ichinchi. That's why ndava nenyaya iyo panapa kuti timboonesana kuti iye kubusiness kwake hatini nazvo zvaari kuita. Ngatitaure about zvedevelopment, about zvekuparliament. Since akapinda kuparliament chii chaakamboitawo chine musoro, ndapi mapoints aakamboreizawo muparliament ane musoro. Zvine zvazvinobatsira here kuti anga arimo, because dambudziko iroro ndakariona rinonyanyotika paZimbabwe. Munotora munhu wekuti muchitoda kuvhotera nhingi nekuti nhingi ane mari kudhara, zvoita kunge mari yake iyoyo achaishandisa kudevelopa nzvimbo kana kuti kubatsira imimi vanhu, asi imimi muchangoramba makadaro iye achitowedzera kuramba achibudirira achienda. Because kana dzanyaya dzekuparliament pachinzi panoda kubudiswa mari dzechinchi, it's all about mari yenyika, haisi mari yemuhomwe memunhu yekuti munhu angatanga kutonzi nhingi ane mari saka achatibatsira nemari iyoyo. Hakuna zvakadaro, intori mentality isitori right kana kuti skillful iri munoshandisirwa maZimbabweans kuvharwa iroro. Because kana ane mari muchiti mari yake yakawanda, mari yake yanayo, akamboshandisa chii kuparliament kwacho? Ngatitarise performance. Kana mune something chamukanda any video number dzangu munadzo mese, sendai that video muchindiratidzwa kuti apa anga achitaurawo mapoints ane musoro akati. Vese vanhu vari kuparliament tinovaziva, zvavanenge vachitaura zvese tinozviziva. Tinotokutaura kuti nhingi anga achitaura zvakati nhasi, nhingi ataura zvakati, nhingi ataura zvakati. Most of the times togara tichitozviita panapa kuti nhingi anga achitaura zvakati, but vazhinji vacho vanenge vachikutaura zvisina musoro. Iye is one of the guys vanenge vangonyarara. I don't know kuti pamwe haagoni kusumuka on point of order here kana kuti ukaunzwa ari kungotaura 1 or 2 3 mawords chete, hapana yakanyanya yaanenge achitaura. Saka zvaari kubatsira vanhu nyika zvacho nazvo ndezvipi? Just because of ane mari. Umwe munhu akambouya panapa achitrai kundicriticize zvikanzi iwewo une problem 1 yekuti unorwadziwa navanhu nemari, usarwadziwa navanhu vane mari. Umwe akatonditi president angagova nemari kukudarika, saka uchipengereka uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese bosi unorwadziwa nemari yavo. Was like vamwe vanhu madzapa tsako pakufunga kwavo. Unosora uchifunga that mafungiro akadaro iwewe kuti anzi munhu ane mari. Mari ipi? Yani. Anyway, zvingoriko munhu umwe munhu paanozoziva kukosha kwaanenge akaita, nguva inenge yatoenda. The reason why tichigara tichiuya tichibudisa nyaya dzakaita sedzidzi tichitaura, we know kuti aiwa even iwewe ukaisa mushandi pabasa unoda kufanira kutomeka sure ari kuperforma zvakanaka here. Same applies nevanhu ivavo vari mupolitics, ma-MPs, ma-councillors nema-president nema-ministers vese vavo ma-civil servants. Chinonzi servant chii? Vanhu ivavo vashandi venyu mese mimi, mune marights, munogona kutovafaya vese vavo kubva kunani kusvika kunani. Munaro simba rekutovafaya rekutovadzinga vanhu ivavo mabasa. But anyway, it's a topic for another day. Vamwe venyu pamwe munenge musiri kuzviziva. Regedza ndingoenda zvangu ndichikusiyira muchiteerera rimwe audio randava naro panapa ndakakubatirira. Munoziva kuti inini I will never disappoint ndogara ndine something chekuti musare muchinzwa. Taakuda kutosvika mu3 years. Tatopinda tokwanza 3 years, tondokwanza dzimwe 3 years tindopinda ma-election mamo. ZANU-PF ichiri kungorwa nokungotaura zvamastructure. Mastructure anoitwa sei? Mastructure wakamaita kare achipinda muZANU-PF kuti apresident weZANU-PF, not weZimbabwe.
then avaisa vanhu vaya vakuona kuti havachasapoti ubenzi hwake. That is the meaning of for that fucking shit what he doing about structure this. Because vaakasi achifungidzira kuti vachasapota ubenzi, vakuita vachisvinurwa sezvimbwa zvaberekwa musi umwe. Mbwa dzinoberekwa zuva rimwe dzakasiyana mahours. Saka wakavaisa zuva rimwe, but kusvinura kwavo vari kusvinura mbijana vachiona kuti pamukuru uri kutitisa, pamukuru uri kutitisa, uri kutitisa. Iyazve mukatarira kuti parliament yakuitirwa kuPricket Farm kukwekwe iya makavakisana mamiliyoni namachinese haichashandi, and hakuna opposition party uriko kuparliament. Tinotoona zvedu muchiita masumudza tinzani, kumirisana kudai masumuka tinzani, tukana muchikwengana muchidini muchiudzana zvisingaiti. Kunoti ngofamba akachena masebere chavangu, sebere rakabata bhonzo risina kana nyama ra 1900 nchakuti kubheke chavangu ndo rimwe duzvi romunhu futi. Chavangu iduzvi tengezo chavangu idhoti romunhu. Into chakati vanhu vari muZimbabwe vanokona kuzvitegemurane nepfuti zvakama. Zviri nani nditoenda kujere ndasungirwa vanhu vachisara vachigarika kana ndifurwe nepfuti. Wafura vanhu vese ava nana Chavanga nana Mnangagwa. Kuzvitamira zviri kuPricket Farm zvichifamba kudai furira kuro.